Zviri sei sei, ndadzoka zvakare nenhau iri kutirenda kutaura kwandiri kuita kudaiwo. So Jesus is Lord. Ndaona Mura, ndiri kuvhura kudai, ukongoti bwebwebwe kudai umo pamaFacebook street ose unoona Mura Maititi, Mura, Mura, Mura nani na Obina vasiya vari kuita iyoyo. Ah, hazvina kushata. What is going on? Zvokwadi mabutterflies ari kuinda mudenga kudai. So zvokwadi handikureva nhema. Vanhu ndofunga varwa nechekuseri, varwa nezvishiri vanga vasingafungiri kuda kuti Mura, ndofunga paakaflya paipai, paakaikwira ndege achibhuruka achina mudenga, waiinda kundoona chi Obina. Kuda vanhu vaitofunga kuti vari kuinda kundoita iwawo maevents awa izvo. Aiwa, no, she went for chi Obina. Yeah. What's coming? Eh, oh, what's coming? Obina. Zvakanaka, tinozvitenda singamboiti. Isusu kana vanhu vakaitawo chinhu chavo chakanaka, vari murudo, vachifara, mabutterflies achina mudenga, tinongotiwo congratulations. Ndozvatokwanisa kudii kutaura. Sandaenda mberi, chega nditi pandichange ndichiita mavideos angu from now going onwards, handichanyanyi kuisa chi macomments. Ndenda kuita zvekungomaverenga. Uyezve kana ndichitaura nemunhu wachoni kana kuti pamusoro pemunhu iyeye, ndinongoisa kapicture kake panapa chete kana ndinenge ndicha sei ndichitaura nezvemunhu iyeye, kana kuti tichange tichaona kuti kumberi uku tichizvifambisa sei. Asi from now onwards ndo zvatinenge tichiita zvedu. Tobva ipapo toinda pakuti Maititi kupeji kwavo. Sandaenda kumapeji, vamwe vanhu vadanzira vakati, "Let's go and move on, be happy and be merry, Miss Obina." Handiti tobuda vakapinda umu muchest, vakati mino chidongo chidongo, vakati huma huma tuhuma, vakati ai zvanga zvakaoma, vakambudika, vakaita mumbundo mumbundo mumbundo, ndo varova ipapo, vakaita pared kaya. Zvanga zvakaoma hazvo. Ah, alright, hazvina kushata. Chiregai tigona kuti vamwe vanhu kucomment section page kwamaiwo Maititi Miyo Cat family vari kuti chi. Zvikanzi, "Wish you all the best, feli feli, beautiful couple. Wow, ndada beautiful, perfect pair. I'm happy for my Titi. We welcome you to the Cat family, our daddy. Beautiful couple. Happy for you, Mura, and we pray no evil formed against you shall prosper. Rudo kana rwonakidza ka runodeedzera maiwe isonga. Rudo kana rwonaka maiwe runodeedzera, tanakirwa, uya uone. Asi kana yekera nekuda kwei, ndofunga vamwe vachasei vachiimba song iyoyi. Hatisi kuti yanga iri yekunzi best here kana kuti chi yairi yekuti wish bed, handizozivi ipapo. Perfect pair. Kuti varwadziwe, uya ukope manotsi pano zviri kuita vamwe. Zvikanzi nevamwe zvakare, "It will not end in tears, in Jesus name. Beautiful." Nai vatsomutsomu, uyu ndiAshbraga. Nai vatsomuterere nendebvu dzako dzinenge dzayakira dziya dziya, nedakwe uchisiyiwa nekuti this person une Rick Ross ndebvu. There is a Rick Ross guy there, handiti? Zvikanzi nevamwe, "Family, we are here for you, Kate. Kate, nice couple, asi hatidi kuzoona misodzi futi because vanhu vacho vanouya hot kwakuzosiya iri misodzi yega. Beautiful couple." Nevamwe zvakare, "You deserve to be happy. I'm happy for you, Mura. Ndosaka ndichizotadza kuita move on." Nditsomuterere, vanhu vanondigwadzisa singamboiti. Ndokunyora chi zvimacrying emoji. "Cat father sanitizer us, we are your kitens. Mahandsome munovaona kupi nhai Maititi? Beautiful, mune choice Maititi, handsome pacha. Definitely moving on is the healthiest thing and the best gift you can ever give yourself, even if it ends in tears. Are they your tears? Beautiful couple, but keep your relationship private. Once a while showing him. Yes, not everyone is happy for you." To imwechi advice in love is a beautiful thing, especially if you find yourself a match. Enjoy, Mura. Love is the most beautiful thing, especially kana chi uri kufara zvako. Ndevamwe avo. Chakanyanya ichi, "You both look great. It shall not end in tears, my dearest. Not all Nigerians are after the bag. For you to post him, you have tested and tried him. No need to label every Nigerian as a bad man. I know 'cause I am married to one." Handiti ndokubva atega munhu wake. You deserve all the happiness, Mura. They are not showing off. They are in a relationship and they are happy and nothing will end in tears. Wena nje ubitter sweet heart healing. Tikati handizive kuti zvikureva chii. It will end in tears nevamwe vavo. Ah, uyo vanhu vakanyora kuti it will end in tears vanga vachitukwa, vanga vachitukwa necat family. You stayed strong in those moments of your life. You were alone. You battled loneliness. And now, somehow, you discovered your inner calm and survived. Now you deserve the happiness that you have been denying yourself for long. Enjoy the moment, Mura. You deserve to be loved, appreciated, and most of all, respected. Don't let anyone make you forget that. Handiti? Happy for you, Mura. Enjoy every moment. Never be afraid to try again. Never let your past determine the future. Ndimi mukurira maititi. My sister, can you keep this relationship behind the door? This time, we can't wait for a surprise. Congratulations. You look good together. I am happy for you. Ndo chaizvo, murandakadzi, be happy. Zvekuti it will end in tears ndezvavo, tozozviona ipapo and start again in tears of joy. Vanhu ava vecat family, absolutely beautiful, stunning couple. To all those saying it will end in tears, just stop it. Stop the negative energy and think positive. Just be happy for her. You are the ones who bring daddy kana kuti bad luck because of your negativity. Having said that, nothing lasts forever anyway, so let her enjoy her moment. Don't kill it, please. Ndevamwe inai Obina. Enjoy the moment, Mura. Izvo zvavanoti hanzi he hamuvake misha, siyana nazvo. Enjoy iwewe. Lovely. Happy for you, Maititi. Enjoy, dear. Life is too short to be single. Beautiful couple. Vachingoukura vana tombwa nevamwe vavo. I think it was too early to come out, Maititi. Nevamwewo avo. Yes, lady, you owe no one any explanations. You look happy. That's what important to us. The people rooting for you, we've got your back and we support you. Posting your bae on social media simply means you are enjoying that moment. So if it lasts or don't last, you don't owe anyone an explanation. Boramberi Felistas wa Obina. These are all the comments ari kubva kupage kwani kwamaititi ndowandatuni andatora. Why should she keep it private? Nhai imi, whether in private or not, if it's not meant to be, it's not meant to be. If it's meant to be, it's meant to be. Even if she publish it day and night, so be it. Life is too short. Mura, fara iwe. Zvakabhoja unongowana chi mumwe futi semawaniro awawana iyeye. Ndiye last born warume here? Ndevamwe. Love is beautiful thing and everyone deserves it. I pray for this relationship to go far as you wish, and I'm happy for you. May Katie Daddy stay forever with us. I am happy for you. Handiti ndevamwewo avo. Ko zvaakafanana nanhingirikiri uya wakanga aripo uyu wesure uyu? Ndevamwewo avo. We love you here in Nigeria. We were waiting for this Chinekewo, and moreover, we play your songs in our church. Stepfather, hang in there. Vachireva iye yuyu Junior Obina anova tsom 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 terera. Lovely mama and papa Kate. Welcome to the Igbo family, Mura. It will end in Igbo traditional wedding. Life is too short to be unhappy. Enjoy whilst you can. Have fun and God bless. Handiti ndevamwewo avo. I'm just praying that it ends in wedding, not in tears. I hate to see you crying because you are my happiness. Vamwe ava. This oga is handsome. Oh. I dey see why you not like him like Budato. Chai, Miaka, pray for me, oh, so that one day I go find one handsome husband like imo. Chineke meme na ndichigoni chirudzi chekuko, asi handisi kuti wanga achiti chii, asi ndonga ndo zvaanga achitaura munhu iyoyo. Zvikanzi nevamwe, usarega kuposta life yako uchitya kunzi nevanhu ko zvopera. Zvikapera, zvapera. Tangira ipapo, ukawana mumwe, posta futi. Vanhu vangu vachidere kupi? Kucomment section. Kana zvina kushata, zvakangonaka zvakare. Why don't you learn to be happy for someone? Naimi vanhu imi. Beautiful couple. Oga treat her good wo. Kate mother must always be happy. My does, I'm so happy for you. You really deserve to be loved and live your life to the fullest. Never look back. Rise up and shine. Ndevamwe ah. Icho she is very dongo the cats meal beautiful vachihukura mumastreets imi busy kuromenza ana nice mura nice mura. Saka kune vamwe vanhu vazombonakidza chi kumastreets wangu wamwe vachitendera zvangu kuti vachidanza kuti azvokwadika kungota single kwakaoma. Uyo you be busy posting kana kuti typing kuti, "Oh, nice couple, nice couple." Uri kupi? Uriko kucomment section, asi vamwe vachidanana zvavo vachienda. Ah, zvinotoita sei? Vana murambiwa tinenge tiriko zvedu, vana murambiwa tichiti takarambiwa zvinotodini? Tichingoti chirega tingovati aiwa, makorokoto, makorokoto. Isu vana murambiwa tinenge tiriko zvedu kupi? Kumateresi, tichingoti aiwa, zvakanaka, chakanaka mukaka urungwi. Ngatitendewo pane chakanaka, even though usina unenge uchisesekedzana naye. Aiwa, tinofanira kudzidza kungoti tifarewo for other people. Vanhu vese ungotaura zvaungotaura kuti wakafanana nhingi, wakafanana nhingi, ikoko kwandizoziva hangu maonero avanhu akasiyana siyana, asi ini ndakazvimirira. Chiregai ndingoti chi all the best mura, chinoti makorokoto and congratulations naObina wenyu. And sorry, Tomuterere Junior Obina, ndozvandokwanisa kutaura izvozvizvi. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chino.